Obangwe baka bari neritsa marothe bari ile ndwe rothe kiri ubona nako RPG uyona matshwenyo ane re thakana nawo ke matshwenyo ane re nawo kante alifatsa nakuwa re thakana najo re bujiwa re emta re thinya mkenu re tola ra gura but o gora ona re sa o bona kiri hai banna we ari zameni uri ukabe re thusiwa bo ka uri eri ka tshweta re bona uri ne dipatele batho aba re nanzelele batho ba re jea ka re ari kokwana nka maofeti re mahafu nka nna sekolo ke gumeje tsileng ke ne ke ya form 3 but ke fitile o form 2 ya ona uma companies ba ka se ke ba o jia ba re ha ona sekolo so re hai ukabe batho ba re thusa li plus jarina arina arina zwilo zwezwinji zwa ulimisa arina lipeo jade ba ridima ni lokuzeni ni li director ja hona line baba piwa rina ari likhumani ari tsibo ri lipiwa baba bia khana ri thoma ra e khubama khana thoma ra e ri ari bira tsiba empa ri hayi ari khodeleleni banna ke zona zwezwibone hona bophilone ba rina ukabe mulimo ari thusa aba banje ba re khwathisa ri kwantsha uri zwana zwo zwituku zwe ri kwantsha u dopabo ri bulukeye mulimo ke na tsiba zwezwinji ari sa zwisa u bathu ri bo zwisa u mulimo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried. But I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako manya daga batesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amai makadisi? Ndiripo makadisi zvenyu. Ndiripo eni kuri sei kuno? Kuno kune kachando. Kune kachando? Asi handi ndo magarire egwero aya. Zvine mazuva. Zvine mazuva. Kuti ava manga matorasa mabhati muchiti tamuna August chando chapera. Tata kutoti chakuenda. Chakuenda nditika. Aiwa ndinotenda amai nekuti gamuchira tichiuya kunoku. Sikutaura kwandaita kuti aiwa tati zvizukuru zvikunetsa izvi zvamunoti zvikunetsa izvi zvakuti mangwana zvikuzosara zvichibaya mabhatani muchitaura zvichiti ndigogo vangu ivava. Okay. Anditika pane basa ravakaita mukusunungura nyika ineyi. Asi chichanga chirongwa chinechi. Toda kudzokera kumashure. Toda kuziva kuti musikana wandiri kutaura naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi kumhuri kwavo. Okay. Musikana wamuri kutaura naye akazvarirwa kunzvimbo yokuBaiti Bridge. Okay. Kumhuri yokuAmaqetuka Dube. Panzvimbo inonzi Patendere. Pane chikoro ipapo. Ari musikana akazvarwa pamhuri ine vanhu 8. Iye ari wechitatu. Wokutanga anga ari mukomana kuchitevera musikana. Kuchizotevera iye musikana uyo ari kutaura. Achiita vanin'ina vake kumashure. Okay. Akazvarwa gore ra1959 muna January. Okay. Handitika. Saka kuBaiti Bridge maitaura mutauro upi? Kuti munotaura mutauro upi? KuBaiti Bridge kunotaurwa Chisutu. Chisutu. Okay. Saka muchipindura mubvunzo ndakubvunzai imbopindurai nechisutu tinzi. Mutindudza kuti musikana wandigere naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi uye mhuri kwavo yakamira sei in Sutu. Alright. Musijana elibulelani liyena. Ke musijana abhebhilwe pleke ya Baiti Bridge. Mutsi wa Solomon Nzama Maqetuka Dube. Ribebhilwe ri 8. Yena yoni bunelani liyena
ubhebhi wahanzama aimusijana aladhela musimana lemusijana yena iri yena wavuraru aine varatu vahai vava 5. Handitika saka vazukuru vakuzviziva here vanoigona here language havaigoni ndasandapedza ubhebhi lekamwa wa 1959 kajanuary 4 January 1959 sana achita vazukuru munovadzidzisa here sutri vazukuru havadzidzi sutu vari kuti inovaremera koko vana ndizvo chete vanongoti apo neapo zvinamumoti kana mada kupopota mochinja moenda kusutu roti apedza kuti kwamai vakuti chikwapa handitika saka muri kunzvimbo yeBailey Bridge makaenda kuchikoro ikoko ndakaita chikoro ikoko ndakadzidza padendere school grade 1 anga chiri masub A ndakadzidza ikoko kudendere school ndikazoenda kuzezani ndikazobva pazezani mission ndikazoenda kunonzi kuvuma ndichienda kunodzokorora grade 7 nokuti ndansina kubuda zvakanaka ndabva ipapo ndobva ndaenda kumanama boarding school kunoita form 1 kumanama ndakaita form 1 neform 2 kumanama paform 3 musi wa27 January 1977 ndo kwandakatogwa nematororo ndichienda kuhondo ndini gurupu rakatogwa kana makambonzwa kuti kune vana vekumanama vakatogwa vachiindiswa kuhondo ndini mumwe wacho takanzwa kudaro saka nekudaro taita rombo rakanaka chititaurirai zvakaitika kubva musi uyoyo kuti makamuka nekuya kwamatoro zvafamba sei kana kuye zvakare kuti togona kudzokera machiri kunzwa kuti paimbouya here matororo vachitaura nemi sevana vechikoro vasati vasvika musi wavakazokutorai matororo anga asingauyi asi nyaya patanga takavhara pamaholidays tiri kumamisha ndokwataingohwa kuti matororo ari kuonekwa achifamba-famba panzvimbo yepachikoro pane matsamba ari kukandwa achitaura kuti tichadzoka kuotora vana vechikoro saka patakavhura chikoro takawana kune masoja aingotenderera ipapo panga pane chiaerodrum pachikoro saka nzvimbo iyoyo vaingofamba vachingotarisa kuti zvakamira sei musi wokutogwa yanga iri sandi takamuka zvakanaka tikaenda kusondo saka taita sondo masikati manheru todzokera futi kusondo kuti toenda sevhisi yemanheru patanga taakuenda kusondo yemanheru ndo kwatakanzi folini kuti tichimacha tichienda kusondo ndo kwatangoona tave nevamwe vanhu vatotikomberedza vakutoti rasai mabhuku enyu amunawo tati nemabhaibheri vakutomhanya vanhu vaya vamwe vachipinda mumaclassrooms maoffices vachivhara maoffices aya vachimeka sure kuti hakuna vanhu vapinda imomo kukanzi chimirai takutoenda saka patanga takuenda paya takanyatsobuda gedhe zvakanaka vamwe mwana wese vakati kavha vamwe uko vaive nefuti isu taishawa kuti vanhu ava ndevekupi nokuti vaingoti munhu wese handei zviya zvechisimba zvokuti vanga vasinganyengereri munhu kwaive zvechisimba kuti handei saka tabuda gedhe tine vamwe vafundisi vataive navo vataifanira kuti tiinde navo kusondo vanga vachitofamba nemotikari yavo vakasiyiswa motikari ine chimwana mukati ndobva vatogwa ndobva tafamba tasvika pachipatara takapfuura nepachipatara ndobva tatora mamwe manesi pachipatara tikaenda nawo manesi zuva ranga raakuvira saka rwizi ranga rine mvura rakazara rainzi Tuli tasvika mana Tuli paya kuti tiyambuke 1 tati zvasingagoneki ndobva vati munobatana maoko mabatana maoko musasumudze makumbo mune muchiita okuhweva muri mukati memvura nokuti mukasumudza munotogwa nemvura
ndobva taita seizvozvo kusvika tayambuka mvura iya taenda kumhiri ndobva tatanga kufamba tiri kumhiri ikoko ndobva tasvika pane chimwe chitoro ichocho takasvika usiku ndobva kwanzi tiri kuda vamwe vanhu toda kuenda kunotsvaga chokudya ndobva kwatogwa rimwe chigurupu vamwe tikanzi sarai makagara pano ndobva tasara takagara paya vaenda kunotora chikafu ndobva tauya tikapiwa zvikafu kuti tidye kukanzi taakusumuka pano hapamirwe ende tinofanira kutofamba chaiko kukanzi kana tichifamba musango umu mukaona mhuka hamutauri munongoita sokuti hapana chamaona ndobva tafamba usiku hwese ihwohwo kusvika kwakuyedza saka kwakuyedza paya ndege dzekuno dzanga dzakutevera manje dzakutitevera kukanzi zvamunoita munokotama hamumiri asi munoita munokotama kuti musaonekwa kuti muri vanhu isu tatisingazivi kuti zvinoreva chii saka dzaiti kana dzakuya voti kotamai magorero aya atanga tichifamba navo tokotama dzopfuura kana dzapfuura konzi handei ngatifambisei takafamba asi vamwe vakasara murodhi vamwe vataive navo vakadzokera kuno kumusha isu ndobva tafamba ndobva tapinda muBotswana tapinda muBotswana kukanzi mabhunu ari kutevera saka panofanira kuonekwa kuti kunoitwa sei ndobva tasvika pana chief tisati tasvika pana chief ukanzi nyaya iri pano imi hamuchatauri kuti matogwa kuchikoro zvamunotaura munotaura kuti tazvifungira kuti toda kuenda kuhondo taakunzi sarudzai vamuri kuda kuti vagokumiririrai kwete kuti mese mozotaura munofanira kuva nemarepresentatives saka ndobva vanhu vasarudzwa nematicha atanga tinawo saka taadero ndobva tasvika pachifi paya chifi akati ko vaya ndobva vatipindurira kuti tazvisarudzira kuti ndokwatiri kuda kuenda asi vatitora vamwe vacho vanga varimo mukati medu asi futi vanga vasina vasiya vaviga hamene kuti vanga vadziviga kupi saka vaya vanga vachiita sokuti chi vari mutimu medu vasingazviratidzi kuti ndio vatitora nokuti vamwe vana vechikoro vamwe vangati kurei zvimwe zvanga zviri zvidiki sesu tati nema18 years kunene vamwe vanga vari pasi pema18 years saka ndobva vanzi alright nachief regai tichironga tichiona kuti muchaita sei ndobva tafamba chief ati chiindai tsvagirai pachikoro ndobva tatsvagira chikoro pagova zhangu nzvimbo yainzi gova zhangu kukanzi tinorara ipapo saka mvura yainaya ndobva kwanaya mvura usiku ikanaya zviya zvokunaya apa hapana munhu ane zvipfeko zvokuchinja zvatabva nawo anga ari maunifomu echikoro nokuti atichienda kuchechi ndo zvatanga tinawo vamwe tanga tatorasa bhutsu taneta nokufamba kuti uibate maoko utohwa kuti hauchakwanisi juzi watorasha dzimwe dzadambuka nokuti taifamba musango pasina kuti pane nzira saka isu ndisu taitovhura nzira yacho nokuti ranga riri sango saka majuzi aibatwa nemiti zvichidambuka zvichisara ikoko isu tichingoenda ndokusvika tikavata pachikoro paya ndobva tamutswa kukanzi mabhunu aya adini ari kutevera saka pano tofanira kuti tichionekwa kuti tofamba sei ndobva tachinjwa position ndobva tafamba paya ndobva tasvika pane imwe nzvimbo kunonzi kububono pabubono ndiko kwatakadini takasvika tikatiraya kuti titsvagirwewo chikafu ndobva kwaurayiwa ng'ombe dzanga dziripo ipapo hamene kuti dzaibva nepi ndobva tapiwawo chikafu chokuti tidye ndobva tadya ndobva tagara ipapo kwakune vanhu vakawanda vamwe vatakawana varipo asi isu nepreference yatatipiwa neyokuti taizikama kuti vana vabva kuchikoro vatogwa saka vanofanira kuti chi vakurumidze kufamba kwava nokuti mabhunu ari kutevera nokuti ripoti yanga yatoenda kuti vana vatogwa saka kwakatove nyaya yekuti ngavachiteverwa vadzosve vana ivavo
saka ndiyo nyaya yaita kuti timhanyiswe kufamba kwedu. Saka tiri pauono paya ndobva kanzi havangagari pano, ndobva taendeswa panzvimbo inonzi Slive Pikwe. Taenda paSlive Pikwe, ipapo pamba pasina kumira musha. Pane prison iripo paSlive Pikwe. Saka takasvika tikapinzwa ipapo paSlive Pikwe. Tapinda ipapo ndo kwatakatanga kuti tichivhunduka kuti zvii zvakuitika, tapinzwa mujeri nokuti muprison. Vakadzi takanzi vakadzi uko, varume uko, tichitarisa uko kune toilet, kuno mubhedha, zvinhu zvatisina kujaira izvi kuti tingagarawo netoiletivo. Saka chikafu kunzi muchadaidzwa kuti ndai munotorawo chikafu. Saka takagara ipapo, takagara 2 or 3 days tiri ipapo tichipiwa chikafu chevasungwa chandiri kurangara kuti ndakadla sembu. Ndiyo chikafu chandakadla chesembu ipapo, yanga yabikwa kwave kumanheru. Ndobva tavata, ndagara ipapo ndobva vazonzi aiwa tinofanira kuti tichienda kuFrancistown. KuFrancistown uko ndo kwatakazoenda. Tasvika kuFrancistown takagamuchirwa zvakanaka. Ndobva kwanzi paFrancistown nyaya iripo, imi vana maparents enyu ari kutevera kuzokutorai nokuti makatogwa kuchikoro. Saka maparents adaidzwa akauya akataurwa kuti vana vatogwa. Saka Smith ati ngakubude mabhazi vana vateverwe. Saka kwakaorganizwa mabhazi akatitevera. Saka tiri paFrancistown, politics dzanga dziripo, tichitaurwa kuti anongoonekwa achidzokera unotofa. It's either iwe uchafa usati wasvika kumba uchiri mubhazi racho, kana kuti musha wokwenyu unouya uchipiswa mese mobva mafa. Saka zvave kwauri kusarudza kudzokera kunofa kana kuti kusarudza kuenda mberi. Ipapo wanga wakuona kuti zvinhu asina kumira zvakanaka. Kana ndiri seni ndakachema nokuti ndandisingachanzwisisi. Apa ndiri kufunga kuti baba vangu nemadiro avaindiita apa ndavasiya, handina kuvaoneka baba vangu namai vangu. Handizivi handiri kuinda kuti zvinhu zvakamira sei ndichararama. Ndakachema. Asi nyaya yekuti ndodzokera ndonourayisa baba vangu namai vangu futi rei, ivo vasina mhosva. Ndobva tagara ndichigroup chaibva kumusha kuarea ikoko. Ndobva tabvunzana kuti todini, todzokera here kana kuti chii. Ndobva tatenderana tikati zviri nani kuti isu tiinde mberi pane kuti tiinde kunourayisa vabereki. Saka takagara paFrancistown. Vabereki vakasvika. Saka vauya tanga taakudaidzwa manje ningi. Uchiona baba vako iwo misodzi inongoerera kuti chokutaura handina. Mbere kwokubvunza kuti mwana angu ndatevera. Kufamba kwawaita hazvisi kundifadza. Ngatidzokere kumusha. Iwoti handidzokeri. Mubereko ochema wakamutarisa so misodzi ichierera. Uchiti ndibaba vangu here vari kuchema ava. Ini ndiri kuchema asi handisi kudzokera kumusha. Isu baba vedu vangu vanga vativinga tiri 8. Vanhu vakati aiwa imi chiindai motimiririra. Motora vana vedu nokuti tiri maneighbors kumusha ikoko. Motora vana vedu modzoka navo. Saka baba havana kana wani wavakadzoka naye. Tese takaramba tiri 8. Tikati hatidzokeri. Baba vakadzokera. Isu tikasara tikagara paFrancistown. Tagara paFrancis, indanda tokuvara futi. Gumbo iri ranga ratokuvara apa. Ndakabayiwa nedanda. Saka ndairapiwa ikoko kuFrancistown. Ndichienda kunorapiwa ikoko. Saka
tagara paya ndobva vanzi alright tapedza exercise vabereki vadzokera kwakusara kuti isu tichidini tichiona gwendo rokuinda mberi nokuti akusiriko kwatiri kuguma pano isu tagara tine gwendo rokuinda kupi kuZambia. Okay. Saka ndobva kwaorganiza kuti tichafamba sei ndobva kwanzi tichatakura nendege for sure takatakurwa nendege. Okay. Tikaenda kuZambia. Tasvika kuZambia kuairport yokuZambia. Ya zvinhu zvakatanga kuradza kuti hazvichanakisi. Kwakauya mazirori kuzotitakura kuti tichiindiswa kukembi kune vamwe. Marori ayo anga ari marori yokuti haukwanisi kudzika, waingonzi jamba kubva kurori. Apa kujamba tatisina kuzvijaira isu semasalala anga arimwo kuchikoro tichizvitora kuti tiri vana vechikoro chichi. Ya takabva ikoko kuairport tikaenda pakamba inonzi Nampundwe. Ya Nampundwe yanga isina kuchipa. Ikamba yairwadza. Nokuti patakasvika takataurwa kuti musafunge kuti pachikoro pano. Pano mauya pane imwe nzvimbo yakasiyana nechikoro. Nyange ukafunga kuti unoda kudzokera kumusha haukwanisi. Zambezi hauiyambuki. Pano ndo panonzi pano pamauya. Ya takadzika mudzimotikari tichingojamba tadzika tese motikari dzichidzokera. Isi tichisara paya. Tichivunzwa mazita achinyogwa pasi. Uri kuvunzwa zita, uri kunyogwa, uri kupiwa rimwe zita. Rako rakuchinja. Hauchapiwi zita riya rako harichashandi kuko. Wakutoshandisa reikoko. Takusechewa kuti hamuna mari here mumahomwe chinichi kana une home kana une bhutsu wotariswa mubhutsu. Tikati tazopauya totarisa hapana dzimba asi kuri kunzi ndio pakembi patasvika manje. Makabva mapiwa zita ipapo. Takabva tapiwa zita rokuti Hlupekile Mhlaba. Ndiro zita randakapiwa ini ipapo. Hlupekile Mhlaba. Tadero kukanzi mauya pano pane nguva yokuti munoenda kunotambira Joshua Ngomo kuairport. Airport yacho toshaya kuti isi tiri kubva kuairport tozodzokera uko. Taifunga kuti tichadzokera futi kuLusaka. Hatina kuziva kuti kune imwe airport iri kurehwa kuno yokuSango. Saka nyaya yanga iripo. Waisingafaniri kuonekwa wakachena, wakageza. Paive nepanga pane zitirenji raive netsvina. Kuti ugofanana nevamwe waifana kupinda ipapo. Mune mvura ine tsvina inonhuwa. Kuti ujaire situation yevamwe. Nokuti kana wakachena ukaona mumwe ane tsvina uchamusema. Saka maifana kuti muchipinda muchiva one uniform. Muchifanana. Takachema. Akutaura chokwadi takachema nokuti hazvisiri izvo zvatanga tichifungidzira. Taifungidzira kuti nyange uchindi tiri kuinda kuhondoka pane nzvimbo iri nani yatichasvikira sevana vatogwawo kuchikoro. Uyezve taive nezvimwe zvitoko zvevana zvimaform 1. Ini ndaenda kunoita form 3. Asi kune zvimaform 1 zvanga zvichitotanga. Zvine 15 years. Saka ndiko waiona kuti kurwadza kwacho kwaakuda kuti uwedzerei. Kukanzi alright mogadzirira kuti toenda kunotambira Ngomo. Chatogadzira hapana zvipfeko zvatinazvo ndizvozvo. Kukanzi pano hapafambiwi. Munotanga kuita kudzidziswa mafambiro acho. Modai mofamba muchimhanya maoko akadai. Uchirova slogan. Todzidziswa slogan. How. Sembwa. Ndio mafambiro aunofanira kuita uchimhanya. Uchiinda from point A to point B. Unofanira kufamba uchimhanya. Haufani kufamba uchizvida zviya zvokuti ini ndiri munhu point A to point B.
unofanira kufamba uchimhanya uchirova slogan. Kunotambira Joshua Nkomo yange iri nyaya yekuti muri kuenda kunovumburudzwa, ndokuenda kunotambira Joshua Nkomo kwacho airport kumadhaka kwamunodzoka maneta kurutsa kunopera. Ukawa munhu achiti ndinorutsa anenge achinyepa nokuti unovumburuka ukarutsa zvikapera, dzungu rikapera ukaita normal kuzvibvunza kuti ndini here zvinhu zvandisati ndamboita palife ndatotanga pano. Ndokugara kwataita kuna Mpunde tichingochema imba taivaka imba ne 1 day yekuti tipinde yanga singatangiri pasi, taingoti mahuswa tocheka mahuswa toturika gumbeze tairipfuga musoro chete 1 o'clock usiku tatomuka takutotanga kuimba takutotanga kumhanya koitwa maexercise zvese zvinofanira kuti zvikwane usiku ihwohwo kuchiedza muchienda kunomwa tii yenyu. Tii yacho haisi tii yokuti uchagara pasi wozorora, aiwa papasina zororo, kwaingove kumhanya chete. Sadza racho ndizvozvo raidliwa kamwe chete, nambori kaviri takaridla kamwe chete. Apa chinenge chichipisa chisadza chacho uchihwa kuti ndechokuti ungobata dumbu neuwandu hwedu hwatanga tiri. Ndobva tachema taramba tichichema vanhu vokumanamba kusvika nyaya zvosvika kuna Joshua Nkomo kuti vana vaya vari kuchema vaJoshua Nkomo ndobva vakazouya vachitarisa vachiona pwere dzanga dziripo ndoko vati ini ndakati kusarudzwe vanhu vakuru, ko vanana ava tovadini apa? Ndoko vakazodhisaidha kuti aiwa ngakuvhukwe imwe kempi. Vana ava vese vakabva kuchikoro chekumanamba vasikana vese vabviswe pano nokuti kempi iyoyo tanga tangosangana varume nemadzimai iri 1 kamba iyoyo naMpundu. Saka ndokubviswa kwatakatanga kubviswa pakempi iyoyo tikavhura kempi yedu yemadzimai yainzi Victory Camp. Ndisu mafirst group okuivhura kempi iyoyo. Tavhura kempi iyoyo vanhu vese madzimai ndokwanga akusvikira pakempi iyoyo. Ndobva tapuwa mainstructors aipota achitiisa maexercise kuti tisangogara asi vanhu ngavaite maexercise kuitira kuti vasimbe. Nyange muvengi akauya anongowana vanhu vakasimba. Iyoyo kamba ndio kwakazovhurwa chikoro. Vana vakanzi ngavachiinda kuchikoro kunodzidza. Ndokuinda kunodzidziswa pachikoro ipapo paVictory Camp. Ini ndakatomboitawo teacher wemagrade 3. Semuna akasvika pomutu. Ndakatomboita kuti vazive kunyora chete nokuverenga chete. Ndakamboita teacher. Saka tagara ipapo tichingoitiswa maexercise tiri ipapo. Ndobva tanzi kunofanira kuti kuitwe training, kwete kuti vanhu vagare vari panzvimbo 1 kusina vanhu vakaita training. Ndobva tatanga kunzi kune vanhu vanofanira kusarudzwa asi hatisi kuda vechidiki, tiri kuda vanhu vakura kuti vachienda kutraining. Saka ndobva vanzi alright vanhu ngavasarudzwe. Ndobva imwe night yacho tanzi alright parade, tadaidzwa parade zvakanaka. Taenda kuparade paya vanhu vakufamba vachisarudzwa. Ini kwakune hama yangu yainzi Soul Goredema anga ari instructor ipapo paVictory Camp, anga ari commissariat. Saka Soul Goredema uyu anga atonditaura kukanzi iwe handisi kuda kuti uende kutraining, uri mudiki. Ndikati alright tatenderana zvakanaka, handisi kuinda. Zvadero manheru vanhu vakusarudzwa. Ini shamari yangu ndobva yasarudzwa manje yataiwirirana tese. Ini ndikaona kuti shamari yangu yakuinda kutraining. Abva kutraining anouya undivhairira futi kuti chiona ini ndazvotraina iwe hauna kutraina. Ndangosnika ndikapinda pakati pevanhu vanga vaverengwa. Saka ndabva ndasvika ndikagara. Vanhu vakudzokorora kuverengwa ka.
namba iya yawanda kukanzi aiwa ko namba yawanda sei isu patachibvisa vanhu tachiverenga yawanda sei kukanzi kuda usiku vanhu hamusi kunyatsoona zviri kuitika ngakuverengwe futi vanhu vadzokorora kuverengwa namba still yawanda kukanzi aiwa ngatidini ngatichikwidzai vanhu motikari vaende usiku takwira motikari dziya taenda usiku tasvika pakempi inonzi Mukushi. Ndisu were the first group kuivhura Mukushi iyoyo futi. Tasvika paMukushi tadzika. Tatanga kugadzira pokugara tichipiwa kuti macompanies yedu kuti imi company yakadai munogara pakadai company yakadai paka tichiallocate nzvimbo dzedu chindai munogadzira taenda kunogadzira uko shamari tapesana shamari ave mune imwe company indiri kune imwe company asi ndongoti ezilongo tiri tese hapana chinonetsa tazvitambira zviya kanzi alright takutanga training tapedza kugadzira kuti tiwane pokurara zvinhu zvedu zvanaka. That was 1977 ndoko takaenda kutraining yacho ndobva tatanga training yedu tichiita matrainings yedu zvakanaka nemainstructors yedu tatina vana Moses Pinda, Jane Ndlovu, vana Audrey Ngwenya nevamwe vakangoti vandichiri kurangarira nana the late Skoki varipo murume anga aripo ainzi Skoki tanga tinaye nana vangainzi Makanyanga anga vari velogistics nana Billy Muzamu ndiye anga ari camp commandant wedu saka tichiita training saka training yanga isina kuchipa training was hard ndokwandakatanga kuchichema futi kuti hama yangu yanga intaura kuti ndisauye kuno aiziva mamiriro ayo zvakaita kuno kuti kunorwadza kune kunzi crosser river ini river yacho handigoni kucrossa ndine zvakarema zvandinenge ndakatakura kuti rwizi rwacho ndinoriyambuka sei ndisina mbogara ndadzidza zvokuti ndicrosse tichimuka usiku tichiita maexercises tichienda kuzvikoro kunodzidziswa futi kuti inobatwa sei magrenade kuti unoabata sei maexercises kuti maexercise iripo imwe yainzi judo ndofunga ndiyo yakandikuvadza musana wangu nokuti musana wangu hausi kuita pandakazoenda kunotestiwa ndoko wakaonekwa kuti pane pakupesana kwakaita mabhonzo nokuti judo yanga iri yokubata munhu womukanda kana akatadza kulenda zvakanaka anotokuvara anotokuvara musana saka ndofunga ndio pane pandakazombotadza kulenda nokuti waichita zvochisimba kwakusina kunyengera nokuti itraining patraining hapana zvokuti unobata munhu soft aiwa nokuti ukamubata soft kuti mukumukuvadza asi ukamuratidza kuti tiri vanhu vari kuita sevanhu vari paground chaipo ndokugona kutraina munhu saka ndio zvanga zvichiitika nokuti even mainstructors echirume atanga tinawo neechikadzika vanga vachikuita zviya zvokuti newe unozozvibvunza kuti munhu uyu anombofunga here kana kuti hazvina kumira mushe but vaibatsira upenyu hwedu kuti remangwana zvatinee tasangana nazvo tigone kuzvikunda saka group redu ndio rakatanga kuvhura paMukushi 77 tikatraina tikapedza 78 ndobva kwazouya second group pakauya second group richitanga training ini ndakabva ndadzokera back to Victory Camp pasina mazuva mangani kukamba kwakasara kukabhombiwa kuMukushi vanhu vakabhombewa vekumukushi nokuti panga pane kamwe katsika kanga kasingahwisisiki paive nechimwe chindege so chindege chiya chaingohwikwa kuti mochiwana chapfuura taiti chispota plane saka kaifambira kure kure kaspota plane but hatina kuzozvifunga kuti mumwe musi chichauya chaakusvika mukempi manje kuzorovesa vanhu
vanhu vaingoti kakapfuura kangoti wika kaonekwa uko kure, asi tanga tine maguarding post angari outside camp paigadhiwa nevanhu daily, paive nevanhu security taichinjana tichienda kunogadha kumaguarding post kuitira kuti in case pane zvamaona notify vari mukamba kuti pane movement yakadai isina kuonekwa zvakanaka. Saka ini ndanga ndadzokera kuVictory camp. Chikonzero chakaita kuti ndidzokere kuVictory camp, ndaifanira kuenda kuchikoro. Kune macourses anga achifanira kuti ndiende kunoita. Saka takaita kusarudzwa. Kukanzi handei munoenda kunogadzira mapapers muende kuchikoro. Saka tadzokera uko ndobva tasvika futi tapinda mudeployment yesecurity yokuti taibuda tichienda kunogadha paive nezvikomo paVictory camp. Saka taienda kuzvikomo, togara kuzvikomo ikoko tichitarisa zvese zvanga zvichiitika kuitira kuti tizopa vari kuno kuti zviri kufamba sei tichingochinjana. Saka one of the days tiri pazvikomo kwakauya ndege, takadziona ndege idzodzo dzichifambira pasi. Saka patovhunza vanhu kanzi aiwa ndedzakaunda. Ndedzakaunda indege dzakaunda dziri pai dziri patraining. Isu takataura kuti zvavari kutaura ndedzakaunda ka for sure. Hatina kuziva kuti indege dzekuRhodesia, nokuti by that time yanga iRhodesia yanga iri Zimbabwe. Indege dzekuRhodesia dzanga dzichitoenda kunobhomba. Ndege idzodzo dzakaenda kunobhomba 2 camps. Dzakabhomba Freedom Camp neMukushi. Dzimwe dzairova kuFreedom, dzimwe chirova kuMukushi. The same day, same time iyoyo. Saka patinoalama vanhu vokukamba uko kuti pane ndege dzadai ndokwatazopindura pasina chinguva kuti dzakutorova ndege dzamaona, mabombardments akutorova, Mukushi yatorohwa, Freedom Camp yatorohwa, ndege dzekuZambia dzataurwa kuti no movement. Mukangomusumuka chete you are gone. Saka vanhu vakutopera uko. Nai vedu chave chinyi. Vanhu kana vakutopera nenzira dzakanaka manakiri nenguva yakadai makempi maviri one time. Saka ndiko kwatakatanga kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mabombardments aya atotanga. And for sure ndokubva atanga mabombardments kwete zvokutamba. Takadero tati gare panga pane imwe camp yanga iri padhuze nesu yainzi Workers. Kwaive nevanhurume. Ndobva yauya ikarohwa futi. Iyo yakarohwa masikati. I remember kuti ndandiri kudormitory revana vechikoro. Saka ndandine pfuti yangu ipapo, AK yangu. Ndiri kudormitory revana vechikoro. Saka patahwa noise, patabudisa vana kuti vachienda kukava. Ndobva imwe chapfuura nepamusoro papa netengi remvura. Ndobva chapfuura pamusoro petengi remvura, but harina kurohwa. Pandamhanya ndichienda kwanga kuchigara madzimai ane mhuri. Kune madzimai anga ane vana. Vamwe vanga vari vana vacheche. Tichienda kunoti tichivabudisa takaona already vatobuda madzimai aya vatotora cover. Vamwe vatotiza vaenda kunosvika kudhuze nekuLusaka uko vachitiza. Idzo dzakauya dziri pasi kumazimiti, kwa kune mazimiti kunze kwekamba. Akati kurei, saka dzakauya dzinechepasi dzikatenderera kamba. One yakazorohwa nevakomana venhangiri vemaanti-air. Yakarohwa ikaenda kunodonera kune mimwe misha yevanhu vokuZambia. Ende vanhu vekuZambia vanga vanekatsika kuti ivo havarohwi, kunorohwa maZimbabweans. Saka vaibuda pavanenge vachiona zvichiitika, ivo vanenge vachida kukera. Saka ndokwa ndege yakazoenda kunodonera kwavari, vamwe vakashudwa nokuti futi dzanga vanhu vakutofaya kuti ameno watinenge tarova ndizvozvo kwakusina peace. Vanhu nokuti takutoona kuti tikarega kudero uko kwarohwa hatisi kuziva kuti after kurohwa uko vari kuenda kupi. Vanogona kuuya kuno kuvana. Ende kuvana hakuna security yakanyanyosimba. Security yacho yanga iri shoma.
vazhinji vamwe vanga vari kumunhankiri kumacamps aya ane varume uko nekumatraining camps saka kuno vakauya but takachena matrenches kwakune maunderground trenches but you can't rely nemaunderground trenches pazvinhu zvakadai nokuti mukati menyu hamusi kuziva kuti mese makatendeka here animona ndio painga pane nyaya saka kurohwa kwakaitwa freedom camp kwakaita kuti vanhu vapararire mukamba vabude vahwande asi takazogona kuvanhunga vanhu vedu tikavadzora mukamba tavadzora mukamba ndokutanga kutaura kuti freedom camp yarohwa kune varume vakafa pane mumwe vanga vachifunga kuti ndiye Joshua Nkomo adigwa Napalm vachifunga kuti ndiye Nkomo but hasiriye vakutaura nezita munhu wacho watanga tichiziva tika very sorry hapasina zvokuita tagara paya dzanga singachawindiki asi security yakazoita tight zviri nani maanti atanga tinawo futi dzokurova ndege hadzanga dzakatodeployiwa kuti vanhu vachichengetedzwa saka tagara paya ndokuti vaya vakarohwa kumukushi ndobva vabviswa vaendeswa kune imwe camp yainzi Kafuwe vachengetwa ikoko saka vachengetwa ikoko ndobva isu futi tatogwa kukanzi aiwa chimbomirai nyakuenda kuchikoro nokuti zvinhu hazisina kumira zvakanaka takukudzorerai kupi kune vamwe venyu vaya vamanga masiya kumukushi ndokudzorerwa kuvanhu vaya kukafuwe tiri kukafuwe ikoko munoziva kana uchigara nevanhu vakambobuda pane zvakaipa munee musina kugarisika kungoti garei kukauka chimwe chinhu kana chadona chati dhi maakutofunga kuti zvadzoka saka tadero kukafuwe paya takati garei kukanzi aiwa hapasi safe mufana kuti muchibva kukafuwe futi saka kwaorganizwa kuti tichiinda kunogara inonzi Solwezi ndokuorganizwa kuti titakure futi tichiinda kunogara kunonzi Solwezi kukempi tasvika tavhura imwe kempi kuSolwezi taenda kuSolwezi ikoko ndokwatakati garei ndobva kwatanga kuitwa matalks tiri kuSolwezi ndobva tazova kuti matalks aya anenge abudisa zvinenge zviri nani saka kunenge kwaakuita kuti vanhu kwanzi ceasefire iya kureva kuti vanhu hatichagwi vanhu tinofara kuti kuchiindwa kunoitwa matalks vanhu vari kumusha vachitenderana vari kumusha saka tadero ndobva kwanzi kwakuda kuti vanhu tichidzokera kupi tichiuya kuVictory Camp vanhu vachitakurwa kubva kuVictory Camp vachienda kupi kumusha ndobva kwaorganizwa futi kuti tichibva ikoko kuVictory Camp kuSolwezi tichiuya kuVictory Camp saka takatakurwa nemarori achiuya kotitsveta kuVictory Camp tichiuya kuVictory Camp ndobva kwaitwa transport yokuti vanhu vanofana kuenda kunotakurwa nendege vanhu vasvikufamba by road vanhu ndokutakurwa nendege vachiuya kuZimbabwe yave Zimbabwe kuno vakauya nendege ini handina kuuya ndakatombosara nenyaya kuenda kuchikoro futi kuchinzi kuda tichaenda tanga takangoita vanhu vakati vanofanira kuti vaende kuchikoro ndobva tazosara paya takagara kusvika January takazotakurwa muna February tatadza kuenda kuchikoro kanzi kwakunzi munhu wese ngaauye kumusha zvechikoro timbomira nokuti kuti muinde kuchikoro izvezvi muchazodzoka chirudzii vanhu vatove kumusha kuti muchidzoka neruti yamainda nayo kuti mudzoke muno muZambia inenge isingachaiti inenge yakutoda kuti muchiorganizerwa kuti muchiita straight kupi kumusha saka kuri kunzi aiwa munhu wese ngaambomira kuenda kuchikoro vanhu kana zvichizosumudzirwa hazvo zosumudzirwa vanhu muri kupi muri kumusha saka ndobva tazouya isu pakuuya isu hatina kuuya nendege ndakazouya nedzimotikari takapinda nepachirundu ainzi mazilcars ndo atakauya nawo mazimotikari aya takauya tikapinda pachirundu
tapinda pachirundu tikauya muno mugweru. Tauya mugweru papa nekembe yevasikana kulowa gweru. Ndokwatakaenda kukamba yevasikana yainzi Sierra Assembly Point. Ndokwatakaenda kunopinda kuSierra Assembly Point. Tagara muSierra Assembly Point tina macommanders yedu. Vana Skoke mukadzi manje angave Skoke mudzimai. Ukati atina Skoke murume asi kuno tave naSkoke mudzimai but asiri mudzimai waiye the late Skoke wacho andikutaura. Saka tadero tagara pa Sierra Assembly Point ndobva that was 1981. Muna February ndobva kwanzi kwakudiwa vanhu kuti vaende kuArmy HQ kune basa riripo. Asi tiri kuenda kunosangana madepartments maforces ese Rhodesian Army, Mazanla, Masipra. Ya pamboita kusanyatsohwisisika kuti kuri kunzi tiri kuenda kunosangana nevanhu vaitirwisa. Ma-Rhodesian forces vakamira saanani uyezve anenge achititonga wacho ndiani, nokuti ivo ndivo vanhu vanga vachitiuraya, ndivo vakauraya vamwe vedu kumukushi, kuna Freedom Camp, kuna Magojini uko kwanga vari kune vanhurume vakapedza. Tozosangana navo futi pano zvinopindirana papi. Saka ndobva tangozvidzora tikati regai timboenda kunoona. Ndobva tazoya takatakurwa on a Sunday. We were about 10 girls. Tiri 10 ndobva taenda. Monday ndobva tatogwa tikaenda pa KG6. Tasvika pa KG6 ndobva taintroduce papa nevarungu. Ndobva taintroduce kuvarungu kuti aya ndiwo mazipra atauya nawo kuti vauye kuziva kuti chii chichatora nzvimbo apa. Uyezve nema-interviews, muvaite ma-interviews ebasa ramuri kuda kuvapa. Ndobva vati alright, pano tiri kutsvaga vanhu vanozoshanda kuma-computers under department inonzi Army Data Processing Unit. Tikati ma-computers, chii chinonzi ma-computers? Tatisingazivika nokuti izvo hatina kumbozviona nga zvinhu zvakadero. Saka ndobva tataurwa kuti aiwa tinokupai test inenge ine mibvunzo. Pamibvunzo iyoyo mukana wapasa ndokuti upinde pabasa ratiri kuda kuti uriite, asi tokudzidzisa first. Saka ndobva tapiwa matest acho ndobva tanyora. Pavanhu vakabva kuAssembly Point takapasa tiri 3 mazipra. Ndobva tasangana nemazanla, vamwe vanga vauyawo, vamwe vanga vatonyora. Saka ndobva tasanganiswa, ndobva tatanga course yemacomputers. Taidzidziswa nemurungu. Murungu yainzi Lori achikamina so. Vamwe vachiti kukamina kukuvara kuhondo. Saka kukamina kwaaita wouya but aidzidzisa zvakanaka. Saka tadero tadzidziswa, takapedza 1 month tichidzidziswa macomputers iwawo, tikagona kukanzi basa matori 1 takukupinza ichi kuma-offices kuti muchishanda nevamwe vanga vagara varipo, tanga tiri short staffed. Ndobva tapinda kuma-offices, ndobva tashanda under Army Data Processing Unit. Tichiita basa iroro rainzi key punch operators. Tichirana mapays evanhu, masalaries ese earmy ese airaniwa ipapo. Masalaries evanhu vaidhimobha airaniwa ipapo. Ndisu taiwarana masalaries acho ipapo. Ndobva tashanda from 81 ndiri under that department kusvika 89 ndiri under that department. 89 ndakabva ndatsvaga posting, ndobva ndaaplya kuno kuZMA. Ndobva ndatendegwa, tikauya kuno under ZMA
ndisina pokugara Yeah. pasina imba. Ndatsvaga pokugara ndadero tobva infact ndatova married manje ndasiya zveusikana zviya pese apa pandakunangirira ka ndakuinda kuADPU ka ndave nemwana wangu wokutanga. Saka ndave panangiri ipapo paADPU ndobva taita macourses eadministration ndo akazoita kuti ndiuye paZMA. ZMA yanga isina makombiyuta. Saka ivo pakutanga vanga vati iwe unokwanisa kuinda totsvaga macomputers woshanda under macomputers ikoko wochiita supervisor uri ikoko but zvinenge zvakaramba kusvika ndapinda paadministration. Ndine murume wangu achishanda kwaMutoko ini ndave kuZMA. Saka kuno tatisina imba tingambochengetwa nana bankuru vedu mukoma wavo wababa vachiramba vaigara kuAthlone vakambotichengeta vachichengeta ndobva vati vana mai nini kwamuri kubva kure nokuti taibva kuAthlone netsoka tichiuya paZMA. Regai tichimboona kuti hatingakwanisi kuwana imwe imba here iri dhuze nekukamba kwamunogonawo kungofamba netsoka nokuti chokufambisa hapana. Dzimwe nguva munononoka kubva kubasa musvika kuno usiku. It's not safe for munhukadzi. Ndobva vashinga nemunin'ina wavo vachiramba ndobva vatsvaga dzimba kusvika vazowana pano. Ndobva vatarisa vakati kuno kunenge kuri nane paita kadhuze nokuti munongogurira pane kagolf club patinopinda napo. Vakati munongoti gurirei munenge matosvika. Ndokuti tiwane imba ino kugara pano pamba ino. Baba vari kwaMutoko ini ndiri kuno nevana. Baba ndobva vaona kuti mhuri yangu iri kuresa kuti ndive ndichibva kwaMutoko maFridays Sunday ndodzokera ndadiwo kutsvagawo basa kusai kana rabvumawo ndizvozvo kana rarambawo ndizvozvo ndokuaplya ndokuwana basa ndokuritevera vari muArmy ndokuuya ndokushanda tashanda tese tichigurirawo netsoka tichiindawo kubasa nevana vedu tichivasiya vari pano. Tati shandei baba ndobva vafunga kuti mashandiro acho ari kurwadza regai ndichidini ndichimbomira iwe uchisara hako uchimboona ndichimboona kuti hazvigoni here kuti tingajoinidza here zvinhu zvedu tiwane kapurazi wokuitira mangwana. Kana tava vanhu vasingachaendi kubasa tiwanewo pokugara nokuti kuti uri kubasa futi uchizvitsvaga hazvibudi. Ndokubuda kwavakaita ini ndikasara ndikachovha ndiri paZMA. That was 89 90 91 kusvika 2005 ndiri paZMA ndichishanda under administration. Asi ndakamboenda kunhangiri 5 brigade. 5 brigade ndakaenda ndikashanda 6 months. Chakandiita kuti ndiende ku5 brigade inyaya yerange. Ndaenda kumarange. Saka kumarange kune tsika yekuti kana maenda kurange munogara kusango. Saka ndichifunga kuti kusango ine mhuri iri kuno hazvipindirani. Uchienda kumacompetitions kunana Harare mombogara mhuri iri kuno hazvipindirani nini. Ndikati kana beta kudzoka kuZMA. Asi ndakadzoka vasingadi nokuti kurange ndaimboonawo zvaimbondiitirawo. Asi nyaya yokuti mhuri waunenge waseparata nemhuri ndio zvakandiita kuti ndidzoke kuno. Ndauya kuno ndikashanda 2005 ndikati makore afamba vedu kokuinda kunozorora zvinei. Uchiona mhuri uchimuka uchiona mhuri
nyangwe tisina chatinacho kungomuka uchiti mangwanani vana vangu izvozvo zvinofadza saka ndakaregera basa 2005 muna Mei ndikauya ndikazviitira pano kuedza kubata zvemaoko manje asi eji haichavhumi kumunda uko zvinenge uchida kuti uveko tine chipurazi cheduwo chisina zvakati hachina ndingati hachina zvinhu chipurazi chedu tanga tine zvipfuwe zvedu zvakafa naJanuary disease akatipedzera tasara hatisina chinhu saka tingove vanhu vagere tingove vanhu vagere hatichisina chinhu kupurazi chibhorani handina pandinotora mvura pachirikova chiri padhuze kana kukazopisa zvapera ndoenda kumaraini kunotsvaga kuti ndichiwana tumvura chokurimisa handina ndinomirira vanorima vakapedza kana vapedza ndochikumbirawo mundibatsirewo ndimborima panguwo ndizvozvo saka ndo pane nyaya dzakundinetsa manje ndiri pano pamba pano kuti basa ndakasiya kune maconditions akaita mamwe kuti hazvichaiti ndatove neBP yakundinetsa arthritis kuti uinde kubasa usina uniform mazuva ese ungonetswa kuti kopfeka uniform ine uniform handichakwanisi kuti ndipfeke makumbo anorwadza ndikasunga bhutsu vanenge akutoti tikwenye uko musana uri kurwadza ndoenda kumadoctors voti mabhonzo apesana kuti ndidai ndapiwa chilamba koseti chiya chondirwadza handichisina life yokuti kwanzi ndinoita zvimwe zvinhu zvakurema zvinhu zvakutondinetsa even kumunda ikoko ndine ndichingokumbira vanhu ndibatsirei mvura hauna kuti nditore bhaketi ndiinde panext door kunotora mvura ndakuinda nech5 liter anoona kuti nditsvage mvura yekuti ndiuye ndigeze ndimwe kana mukomana andinaye asipo ratove dambudziko kana aripo ndiyoti mama chimirai nditsvage bhara tiinde kunonangira kunotsvagawo zvigubhu 2 kuti tiwanewo mvura saka ndiwo upenyu hwangu hwandiri kurarama handizi musi wamakabva pamanama nematicha vakabva zvakare vanhu vakangotura vana vechikoro chete takatorwa nematicha vamwe vacho vainzi Macharaga vamwe vainzi aniko vapfupi vaya ndakangama kwave nguva yakareba maticha takatorwa nevamwe maticha mamwe anga asipo nokuti yanga iri weekend vanga varipo padhuze vakatogwa Obert Macharaga chaiko ndiye mumwe wacho watakaenda naye ticha mumwe ainzi Chidzana Chidzana saka nhamba mainzi manga muri vangani musi wamakabva kana muchi nhamba handichazivi asi tatakawana nokuti it was form 1 up to form 4 yanga ine mastreams ka-A and B saka mati vaineta munzira vaisiwa vaita sei waiti munganzi chivatai pasi akavata mumwe achadi kumuka otosara ipapo akatovata ototarisa kuti zviya tafamba sei otodzoka nokuti ndio pana Machara akafutiwa ndiri kutaura akadzoka vakasara akarara vanga vakarara saka vaya kuti vadzokere kunotina vanhu masureka vanga vasingadzokeri vaingofamba nespeed yokuti mabhunu ari kutevera tiri kutiza mabhunu saka ndo panga pane nyaya zokuti vatevere kuti kune vamwe vasara kana vakawanda vanga vasingaiti vaingotina kuti handei kuitira kuti kana tikawanikwa takawanda kureva kuti hatichakwanisi kuenda mberi nokuti ndege for sure makuseni ndege dzanga dzakutenderera muna Shashe paya tichitoona ndege isitakakotama kuti konzi kotamai kana makotama zvinoita sokuti matombo hazvioneki kuti vanhu vanoti kuda matombo kana kuti imhuka dzemusango ndo zvacho saka madzoka baba makasvika vaona vari kupi
baba vamama handi makambovarambira vateera kuFrancis Town madzoka Zimbabwe yasununguka makasangana kupi nababa? Baba vadzoka havana kuzogara pamusha. Baba vakasvika vakatiza pamusha nokuti vakanetswa nemabhunu. Anoona hanzi mabhunu anga atokempa pachieriya manje. Saka nemagorira anga achikempa futi. Chakaita kuti baba vatize inyaya yekuti magorira aiuya kuti tiri kuda majini anditi okupfeka. Mabhunu ouya kuna mudhara kwanzi iwe mudhara magorira aripi mavabikira pano. Saka hanzi baba vakaona kuti apa ini ndini ndichapedzisira ndaurayiwa. Baba ndokubuda pamusha ndokuinda kunogara kuHarare. Ndakazovawanira vari kuchitungidza baba. Ndokwandakazowanira vachigara. Nokuti pandakauya pakembe apa pasera kempika ndakazoenda kuBulawayo kuna bhudhi vangu ndapiwa adresi neumwe. Kwanzi bhudhi venyu vari kuBulawayo kuMagwegwe. Saka ndokwandaenda kuna bhudhi. Bhudhi vangu vakati aiwa kumusha kuna mai ndio varipo vega. Vasikana vese vawakasiya nevakomana vari muno hapana munhu kumusha, mai ndio vari vega ndio vakasara. Baba vari kuHarare. Saka iwe kuti uinde kumusha hazvigoni usati waenda kunoona baba. Ndotokukwidza chitima. Pane pandichafonera kuti uinde kunotambigwa kuHarare. For sure ndakachikwidza chitima. Ndikawana vakandimirira kuHarare. Baba vakanditora vakaenda neni kuchitungwidza vakachema vakati mwanangu uri mpenyu. Ndachifunga kuti uchadzoka wafa. Ndikati aiwa ndiri mpenyu. Ndokubvunza uyu anga andirambidza kuenda kutraining wandati ainzi Soul. Vakati ko aripi ainzi Clever zota rokumusha. Tikati Clever takapesana kudhara indaka ndiri kune imwe nzvimbo. Vakati ndimi vanhu vataingohlera kuti kuda matofa. Kuti vamwe taimbohwa kuti kune vamwe vakafa. Vamwe vari kukambadza nokuti pane umwe musikana watakaenda naye for sure akasara. Wepane next door pedu ainzi Tsokono akasara kuMkushi koko. Paabomba Mkushi apo. Akasara paMkushi angari first group chaiyo ndoko akasarira. Saka baba ndasvika ndagara navo kuchitungwidza paya. Takukurukura vachichema achingoti ndifunga kuti ndiyo uri right chaiyo. Nokuti zvaihlisa kuti vabhilive kuti ndiye mwana wangu uya wandaiziva zvichiri right kana kuti pane kakukanganisika kuri. Tikati aiwa ndini. Saka adero kanzi unofanira kuenda kunoona mai vako nokuti ukadzokera kukamba usina kuvaona hazvigoni. Ndikati alright mai ndichaenda kunovaona. Saka ndakakwira ndikasvika muno Mugweru ndikadzokera kuSierra Camp. Ndikasvika ndikati gare patakangotambidzwa mari ndikabva ndakwira futi ndaenda kumusha kunoona mai. Ndobva vafara mai vakati for sure ndakuona kuti ndiwe. Handiti. Saka iye hama yenyu akadzoka here kukurambidzai kuenda kutraining? Akazodzoka akauya but now he is late. Hamuna kuzoonana here amukati ndakakurambidza kuenda kutraining wakaziita sei? Akazotaura even kumusha akataura. Kukanzi uyu munhu ndakamurambidza kuti asaenda kutraining. Kakandidzvenga kamunyikaka. Kukanzi wakadzvengwa sei? Kukanzi ndakazosara ndoona makuseni ndakumutsvaga kuti aripi. Ndobvunza kukampani kwaanga ari vakati hatisi kumuona. Kwai ndikatoziva kuti kamunhu kachiita kuti nhamba iwande ndiko kamunhu kaya. Asi panga pasina kuchipaka. Tichibva kuManama kusvika kuZambia, Victory Camp, Mkushi, back to Victory. Pakakurwadzai chaizvo pekuti zuva ranhasi muchinzi nyora rondedzero yezuva rausingafe wakakanganwa ndepapi ende chii chakaitika ipapo? Pandakarwadziwa inyaya yekusvika paNampundu. Nampundu yakandirwadza nokuti chikafu changa chisingawanikwi zvokumhanya. Netsvina. Kana wajaira kumuka uchigeza kumeso iwo muka makuseni uzere madhaka
chikafu chacho unodla netsvina hauna nampundu yakandirwadza pamakamba ese zvimwe ndaisangana nazvo but situation yenampundu kani yanga isingagariki even vanhurume mukavabvunza vanokutaura kuti kamba yanga isina kuchipa ikamba yairwadza nokuti yaiedza kukubvisa chisivhilieni chese usati waenda kutraining waibviswa chisivhilieni apa pana mpundu ndokwakune bhodho racho rokubika munhu uchihwa zimurume richidaidzira kuti pano wauya uchifunga kuti kunodliwa makeke kunodliwa mabhanzi pano ndio zvinodliwa izvi zvinodliwa itsvina isina kana uchifunga kuti hauna gumbezi raunopfuka hapana pasina gumbezi hakageziwi hapana chokuti unoti ndichageza ndochinja chawawana ichocho unogona kupedza nacho 2 months madhende haunawo iwawo uchipinda nawo uchibuda nawo uchipinda nawo uchibuda nawo saka yakandirwadza inampundu handitika mashoko enyu ekupedzisira kuvasikana vamakabva nawo pachikoro muchienda navo kuZambia vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii motaura neshona mubva machidzokorora neSotho aiwa kune shamari dzangu dzatakafamba tese dzatakatraina tese ndinongoti yanga iri nguva yacho yezvatakasangana nazvo kusango asi tadzokawo kumusha tiri kumusha tiri kutaura kuti dai tambocheukwavo mashoko ataitaurirwa kuti tichagutawo kumusha dai kumusha kwacho tambocheukwawo taguta semutauro wanga uri iwo uri kutaurwa kunze uko uyezve zvikumbiro zvedu zvatinochema kuti tionei hatina zvikwanisiro especially kumiminda yedu uko kwatigere hatina zvikwanisiro vamwe tiri kufa nezhara nenyaya yekushayiwa chaiko kana mbeu chaiyo kana icho chokurimisa havana uyezve kuti zvigwere zvatakadhevhelopa zvigwere zvimwe zvisingatombotitenderi kuti uri pamusha chaiko usumuke nokuti vamwe havachagoni kana ini ndichimbozviona ndinenge ndikoti ndinogonawo kungosuduruka but mumwe haachagoni kusuduruka andinaye maronda ava nawo dai tikawana matreatment kuzvipatara patinoinda timbohwikwavo tichigona kurapiwawo nokuti mukatarisa kuti matamburo atiri kuita semawo veterans zvimwe zvinochemedza ukasvika kuchipatara uchiona mumwe wako agere apa achitaurwa kuti hana mushonga apa auya a day before ari mulaini hana kuatendwa ozoatendwa mangwana asi otaurwa kuti mushonga hapana zvokuti dai vamutaurira achingosvika kuti imi zvamuri kugara nazvo hamuna mushonga aona chokuita but wazowedzera situation yokurwara nekuvata pachipatara kuzvipatara we are not recognized semawo veterans tiri kutogwa sevanhu vari abnormal vamwe vanoti tinogwara pfungwa for sure pfungwa tinogwarawo nezvatakasangana nazvo zvinorema kuti iwe wanga uchifunga kuti kana wauya kuno kumusha owana kuti zvimwe zvinhu zvakuita marwadziro anoita kuti tinyanyorwadziwa ndemamwe mashoko anobva kune vamwe vanhu maneighbors anokutaura kuti iwe zvezvi unofunga kuti pandiri unogona kuzondibata here wambenge wamboinda kupi animona ini ndakasara ndikawana munda wangu ndikabudirira neizvi asi iwo ndokwaunouya uchiti twacha nekamunda kako uchitsvaga kuti ungazotanga kurima wozowana zvakati you are behind me iwawa mashoko anotirwadza kuratidza kuti
vanhu havasi kuti recognize sevanhu vakauya nerusununguro ende isu hatina kuti tiri kusunungura mhuri dzedu. Takati munhu wese anonzi muZimbabwe nometa munhu akaita sei asi kuti tigare takasununguka tichifarawo tiri pamwe chete. Ini ndikasangana nemi murodhi ndoti mwana wangu, baba vangu, muzukuru wangu chichi animona izvozviya zvinovumba vanhu kuti chinhu chimwe chete. Asi manje kana azosanga titi izvi zvimawo veterani mozvidini zvivanhu zvisina nebasa zvisina kudzidza. Seni ndakagurisirwa chikoro ndohwakuradziwa mazva ndakagurisirwa chikoro chaiko apa ndabhadhara fees ndakaenda ndikasvika ndikabhadhara fees yangu yakakwana yese asi chikoro ndakagurisirwa ndikahwa kuti for sure handichaendi kuchikoro pandakagadzirira upenyu hwangu kuti ndoda kuti ndidzidze ndive mumwe munhu ari nani asi upenyu hwangu hwagurirwa pamusana pezvinhu zvehondo. Munhu ouya ondivhairira kudai munyika zvinorwadza nokuti maybe even kuami maybe ndei ndisina kukwana nechikoro chandandinacho asi chakandimanikidza nchokuti ndanda Norway kuti hapana kwandingainda ndo kwandinokwana ipapa paami yacho nekusadzidza kwangu. Form 2 handiqualify kune mamwe mainstitutions okuti ndiite basa rinodikama. Pano kutaura kutoda madegree tinoda chaka ini degree racho handina ndiri form 2 isina kupedza animona mashoko anotaurwa nevamwe ndiwo anoti kuvadza. Handina chibhorani kumunda kwangu, munda ndinawo handina chokurimisa. Mumwe munhu ane tractor kana uchiti ndokumbira okutaura kuti ndipe 120 nedhiziri pasaidi 120 yacho indowana kupi? Ini ndiri kuwana 153 yechiovheti ndiyo handiri kuwana. Ndiwo pane sadza revana, ndiwo pane school fees yangu yokuti ndibhadharire vana vangu chikoro, ndiwo pane zvese zvangu. Kana ndikatsvaga mushandi ndiwo pane mari yemushandi pa 153 hazvibudi. Saka ndotoona kuti kusatsvaga mushandi zviri nani ndoitawo ndichingoita zvishomaneni zvandinokwanisa ndinomupa chi 50 pa 153 indosara ne kumba kwacho ndodle. Ndingaita chokupema mazuva ese kana nyangwe vana vacho vanoti mukati mai vaya havanetsi kusvika mazuva ese handina shuga mazuva ese handina chingwa hazvigoni. Asi nemhaka yekuti chi hondo ndakaigwawo tikaunzawo Zimbabwe yacho asi upenyu hwatiri kurarama ndiwo hunorwadza hunototirwadza chaiko. Kwasara kachirudzi chenyu chirudzi ndati nechisutuka mashoko enyu ekupedzisira iwayo nekuti pane dzimwe shamwari dzenyu dziri kukuona dzisati dzakunyatsonzwisisa shona takuti vanzwewo kuti comrade Shupekile Mhlanga tataura navo vataura kwatiri zvakare pazuva ranhasi. Alright. Yes. Vamwe vaka vari neritsa marothe vari ilendwe rothe kiri huvona nakwe ripiji huyona matswenyo aneritakana nawo kimatswenyo aneri nawo kanti alifatsi anakuwa ritakana nacho ribujiwa ri emtaritinya mkenu ritola rahura but ukhura hona risawubona kiri hayi vannawe ari zameni uri ukabe rithusiwavo kauri herikatsweta ribona uri niripatele vathu avari nanzelele vathu varijia ukari arikokwana ngamahovheti rimahafu unkanina sikolo kigumejitsileni kinekiyawo form 3 but kipitilewo form 2 form 2 yahona companies vakasiki vaujia vari hauna sikolo so riri hayi ukabe vathu varithusa riplasija rina arina zvilo zvezvinji zvaulimisa harina lipeu jadheva ridhima nilokuzeni nilitirekta jahona line vavaviwa rina hariri kumani aritsivo rilipiwa vavaviya kana ritoma raekuvama kana ritoma raeri arivi ratsiva emba riri hayi arikhodeleleni vanna kizvona zvezvivoni hona vupiloni varina ukave mulimo arithusa ava vanje varikwatisa rikwancha uri zvana zvozvo zvituku zverikwancha udhopavo
ri vhulungee ehe mulimo ke ena a tseba zwezwinzhi a ri sa zwi isaho vhathu ri vho zwi isaho mulimo
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa vakomana vasikana magori mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.